Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe apo tiri kukupai mashoko anosuwisa zvikuru. Vese vaiziva Sekuru Everisto Chiyokoto vanga vaine vakadzi vatanhatu. Aya ndo zvavakatitaura ivo vachiri vapenyu kuti vanga vaine vakadzi vatanhatu uyezve vana vanodarika 40. Kunyange zvazvo tisina kukwanisa kuwana ruzivo rwakadzama kuti chii chakonzera rufu rwavo, asi mashoko anoti vakarwara kwemazuva 4 kwavanga vaenda mukati meMozambique. Pamufananidzo wamuri kuona uyu ndisekuru Chiyokoto nemukadzi wavo mudiki diki, ndiye anga ari mukadzi mudiki. Uyezve pamufananidzo mumwe uyu ava ndiwo mukadzi wavo mukuru avanga vachigara naye pamba pavanga vachigara. Ndinoziva iye nhasi uno chaiye ndatambira mamessages paWhatsApp anokwana kuita 3 vanhu vachiti tiri kuda kuya December tinoona Sekuru Chiyokoto. Vamwe vangu vachitaura next week kuti tinoda kuya next week mutiperekedzewo kwaSekuru Chiyokoto kuMozambique. Vachiri kutondera takaburitsa isusu vhidhiyo ranga rakanzi Sekuru Chiyokoto n'anga Yepamozambique. Takaburitsa part A nepart B. Naizvozvo toda kukuzivisai hama dzinodikanwa kuti Sekuru Chiyokoto hakuchina. Takwanisa kutaura naSekuru Makombe vanova ivo muzukuru waSekuru Chiyokoto. Regai tinzwe kuti urongwa hwakamira sei. Tisati tatanga hurukuro yangu naSekuru Makombe, toda kukuratidzai izvo zviri kuitika pari zvino zuva ranhasi pamba paSekuru Chiyokoto. Makadi mhuri yeZimbabwe, ini ndoitwa Sekuru Makombe, ndiri muzukuru waSekuru Chiyokoto waaishanda nawo. Tine urombo zvikurusa mhuri yeZimbabwe. Sekuru Everisto Chiyokoto nhari nyamazvizva washaya watisiya. Tine urombo zvikuru, saka tiri kuwashayikira muMozambique. Wakangorwarawo zvenguva pfupi. Tiri kuita urongwa hwekuti wazouya kunoradzikwa kuZimbabwe kunova ndiwo kubhodha hira muganhu weMozambique neZimbabwe wavanga vari kugara kana kuti kwamamuri kusvikira. Okay, tiri kuanzwa mashoko enyu Sekuru Makombe, asi tanga tichida kuzivawo zvakare kuti kufa kwavaita zvinorevei. Pane here ari kumhuri kwavo
vangave vana kana vazukuru kana madzikuru vari kukwanisa kuendera mberi nebasa rakasiyiwa navachiyokoto, kana kuti kufa kwavo zvatorova? Okay, mukoma neshamba, ndinotenda nemubvunzo wamuri kundibvunza zvakare. Nyaya iripo nofunga kuti semaziviro kana kuti sematauriro aita Sekuru aChiyokoto, ini ndini muzukuru wavaifamba naye, ndiri pedyo zvakanyanya, uyezve ndakanga ndatogara nditori chiremba. Sezvamuri kuona nditori nematsamba ezinata emuno muZimbabwe, zvakare nematsamba kuMozambique, sezvazvakangoita Sekuru zvaiva zvakatongorejestawo zita rangu iniwo peshe zvangu. Kouyazve munin'ina wawo anga ari kungoitawo futi saizvozvo. Awaniwa wari apawo ufunga muri kungoona rungomhanya nebasa pakugadzira kuti urongwa huri kufamba sei, kuradzikwa kwawo, sezvo ungoona sevanhu vangori bhizi nenyaya dzatinadzo idzi. Saka urongwa hwekuti zvinhu zvese zvichange zvichifamba sei, ndione sekuti kufa kwaita Sekuru aChiyokoto zvinhu zvese zvichange zvichingoenderera mberi, nekuti sezvo zvinhu zvese waingotirayiridza kuti dai, nekuti iwe chauka kwangu akungogara, asi zvinhu zvizhinji tisu takanga takutongoziva kunocherwa makwenzi, kunoitwa sei, zvakangofanana, zvakangosiyana pakuita kana kuti pakuronga kwawo kwawaitiitira. Saka urongwa huri kuenderera mberi, basa harina kumira. Tichangonga tichingosimudzira kubva pasi raSekuru aChiyokoto, sezvo ndowakaingotaura kuti no, handisuda kuti zita rangu rirowe, basa rangu rinofanira kungoenderera mberi sekuita kwawanga wari kungoitawo. Ndinotenda. Avo vanga vari Sekuru Makombe vatanga tichitaura navo mazvinzwira maerano neurongwa. Hanzi Sekuru Chiyokoto vakatovigwa nezuro, vanga vava nemazuva mairi vashayika. Patiri kuti nezuro, ndofunga motoshandisa madetsi ayo ataisapo kuitira kuti muone kuti munhu akafa rini, nekuti vamwe muchazoona stori ino papera 4 days asi tichiti nezuro. Naizvozvo ndo mamiriro akaita zvinhu. Tatambira zvakare mamwe mashoko anosuwisa ekuti abva kune vanga varipo zvakare parufu irworwo rwaSekuru Chiyokoto, kuti anga ari manyamamire nerongo, zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, sezvo makanzwa imimi Sekuru Chiyokoto vachitaura kuti vane vakadzi vakawanda, uyezve mhuri yavo yakakurawo zvakare. Wese anga akabata foni parufu apa achitora mapikicha wazowanikwa achitandaniswa, motokari dzichipwanywa mushure mekunge pamuka bongozozo maererano nepakugovewa kweupfumi hwemushakabvu. Ivo Sekuru Chiyokoto pandakataura navo ndichivabvunza kuti mune mombe ngani nhai Sekuru, vakanditaura kuti dzinodarika 250 idzo dziri kuchengetwa kuna Ruya kuMozambique. Naizvozvo zvinonzi pave nekubatirana matemo, vanhu vachida kuedza kuti pagovaniswe pfuma. Ndo kazhinji saka muchinzwa vanhu vachiti musaite barika. Manje kana uchirambidzwa kuita barika revakadzi vairi chete, kuzoti Sekuru Chiyokoto vanga vaine madzimai akati wandei. Naizvozvo ndizvo zvinenge zvabura bongozozo iroro, ndizvo zvinenge zvaita kuti pasange pachimira zvakanaka parufu urwu, izvo zvazoita kuti motokari dzinge dzichitemwa. Asi tinoti isusu kuna Sekuru Chiyokoto, basa ramakarwa ihombe, makayamura mhuri yeZimbabwe. Hongu vamwe vangati Sekuru Chiyokoto vakati kuadzisa nezvikwambo. Tingati munhu munoziva munhu anorapa, anoita zvese, anobatsira, uyezve achikuvadza futi nerimwe divi. Asi tinoti isusu Sekuru Chiyokoto muzorore murugare. Pari zvino mhuri yeZimbabwe, regai ndimbokupai mamwe mapatsi anonakidza einterview yatakaita naSekuru Chiyokoto. Aive mudhara aifadza zvikuru. Tingati pese panofa munhu hatifanira kunge tichichema, tinofanira kunge tichicelebrata upenyu hwake. Regai ndingoti apo neapo ndinge ndichikupai Sekuru Chiyokoto. Asi
vazhinji vangade kuziva kuti vaiva vakanoromba kwasekuru Chiyokoto zvofambiswa sei. Ndoda kutanga ndakupa iwo sekuru Chiyokoto vachitaura kuti zvinhu zvangu ngazvidzoswe vachiri vapenyu, hameno kuti kana maamusati madzosera. Uyezve kuti kana paine anga achangobva kuenda kunoromba zvinofambiswa sei. Ndo mashoko aya ataurwa nasekuru Makombe kuti aiwaka munokwanisa kuuya kwatiri mozotiona, asi regai titange tadzokera kumashoko avo sekuru vachiri kurarama. Ndakaita kunge ndakanga ndine chimuti mukanwa pandakavabvunza kuti nhai sekuru, mukafa imimi nhasi uno zvinozofambiswa sei. Regai timbopinda pahurukuro yatakaita nasekuru Chiyokoto. Tiri kuda kungotsvaga mapatsi aingozipa ekuti tinge tichivarangarira nawo. Hi Zimbabwe, this is the Queen's Leather One Time. Drumas Media taking you to another level. Sekuru, kana munhu atora chikwambo kwamuri kana kuti mushonga chero mushonga asina kudzosa mari, munozotanga kumutsvaga after how long? Apa mu 20 days. Ndozomutera. Nomutera sure. Nomuitira zvimwe zvinhu munoziva upenyu hwamazuva ano. Hakurumidzi kuzvibata, anokurumidza kubatana uroyi. Kuti achiti zvakadai zvigona anondoti waroiwa nanhengi mhuri chindopera kufa. Saka ndopanengera kuti reka ndichiteera mai. Ko hamuzeze here kuti munhu munogona kufa munhu asati aunza? Nhamu yache manje, nokuti ndakazvinyora kuti munhu adotora mushonga akaipa kwandiri mbadzore kwandiri aipereka. Zvino wamwe hana kuuya, wamwe akauya, saka takazoipinda mukati mwa akomana kuti pinda muchitora zvinhu zvako. Kona isekuru, izvozvo hatiburitse hedu, toda kungozivawo vanhu vane mazita vakuru venyika vakambouyawo kunoko vachida kubatsira. Hazvitauhi changamiri. Okay. Aiwa ndazvinzwa. Secret yakakwana chaizvo. Hanzi pane mubvunzo. Aida kubvunza sekuru kuti onai munomboziva here chikonzero chinoita kuti vanhu ava munenge mapa zvinhu zvekuromba zvezvo, chikonzero neiko asingazodzosi mari? Urombo wamukugarika. Mukati urombo munenge muchiti chidai sekuru? Wamwe anenge akuchiva kang'ombe dzavo, wamwe anenge achichiva kuti zvandakadai zvakwana. Ndiwo vaiva kuzopereka kuno vana vaiva kutemana. Ko pamunoti imi munozotera after 20 years vanenge wachiri kuita chine chichuru shanda here ko chikwambo chacho munenge makwa? Chinoshanda zvakuti mhepo hakuna munhu anobaya mhepo, chikwambo munhu akafa. Chine chingoshanda nguva yese? Chiri kushanda zvakanyanya. Matambudziko hopo wanasikana achira chichienzera mwanasikana aikuru kuti afa akapiwa chikwambo chechi, chikwambo hachisina mukadzi, zvinozofamba sei afa? Ndo chakutenderera mudzinza mwese mai, chikutsvaga mukadzi wacheni. Mushaya hachisipo, cheta sei? Chatenderera Ndopatango takutera pai kuti chidzora uya nazvo pamba pangu. Ko nhai sekuru, zvidire mbesi muri panyaya iyoyo. Ko kune vakadzi vanorota vaine varume, vachirava nevarume. Zvikwambo chii chinenge chichiitika? Wamwe gondo atuluka, wamwe anosenzesa zvikwambo, zvinhu zviviri zvinoitika. Gondo atuluka ndeupa? Munoti chiko mbobobo. Oh. Saka munokwanisa kundipa here mushonga wembobobo? Aiwa, unotora edzi unopa. Zvinopa edzi here zve? Zvinopa edzi. Nokuti uchada kulala fair, makondomu hauna zvese unofa. Asi ndichiuda hangu munokwanisa kundipa?
handipereki, ndakatsudziwa kuti handipereki ba. Alright, saka uyo musikana kana kuti mukadzi haana chaanozivawo zvikwambo zvakuya zvichirara naye odi wakaenda kuchiremba mai, ndobasa ramaziri chiremba yoro kubiritsa chikwambo checho. Ndoda kuita murume nokuti pano murume chinoyo usiku rara mukadzi akanaka zvakuti pe, asi bati mukadzi wechikwambo chinorara naye usiku uzondoona kudotota chabva chamuenzera chabva chausiya kuzoti murume chaiye auye manje komuroora mukadzi yeyo nguva idikidiki mushapa. Asi chikwambo chinokwanisa kutisa mukadzi mwana here? Hachiitise. Sekuru, matizvo munguva iyoyo kana chikwambo chichirara nemukadzi murume anobva aramba akutoramba mukadzi, akutoramba mukadzi chinenge chakuti iwe ndiwe mukadzi wangu, koumwe uyu wakukuroora abva kupi. saka unokwanisa kutongorambwa hapasina chikonzero ungonzwa aramba. Hapana chikonzero chawaita musha wandopa, kana kuti iye mukadzi anondotiza kuti ndakaenda kubhazi, wokwira bhazi apa woenda kwaanoenda wasara wega murume uchibika uchikanga waya. Achikwana kukonzera chirwere kumurume uyu here kana kuti kuuraya murume wechipiri uyu? Chinogona kukubaya futi iwe wechipiri wacho, nokuti icho chinoshanjira mukadzi wachero chakapiwa. Asi zvinogadzirika, ndasiyana nemurume wangu ndoda kuti adzoke, zvinogadzirika izvo? Zvinogadzirisika. Munenge makuita sei? Ndopatinge takutora chikwambo chetu chidira pambudzi, mbudzi ye totora mbudzi ye ropa raene kana kuti hwai togezesa vanhu apora wagara zvakanaka. Takuchidira pamhuka. Saka zvinenge zvakureva kuti kana ndiri mukadzi wacho ndiri kuita izvozvo ndakufanira kuuya ndotsvaga hwai then mochiita chivanhu chacho. Maona manje. Panzwi kwasekuru. Ndachida kubvunza sekuru kuti imi munobatsira munhu auya nedambudziko here kana kuti munobatsira dambudziko ramaona pamunhu? Pamunhu narimwe racho iye adoriona racho anotaura kuti ndikuona dambudziko rakati ini ndozvipimawo ndega, ndino zvakawanda, ndino hakata dzangu nozvipimawo pahakata pangu kuti chokwadi here kana kuti manyepo. Ko munhu akauya akati ada uromba munokwanisa here kuzviona kuti zvinoita here kuti arombe kana kuti hazviiti? Zvinoendana kuti nomutangasiya ndamubvunza unoona angasi ngodzi tomupinza apa. Saka muri kureva here kuti pane dzimwe nguva dzekuti kana ndikauya kwamuri ndichida kuromba munogona kundinyepera kuti mandirombesa imi musina muchiitira kuti ndisanopedza vanhu? Nozviita futi izvo nokuti uchapedza vanhu, uchabaya mwana wako kutanga kana kuti hanzvadzi yako kana kuti rara nahanzvadzi yako. But kana ndauya kandakubvisa